Alright, taura nyaya itizwe. Apa. Sawa nini wakafirwa ngeoni ngemuzukuru wangu mwana emukorore wangu. Wakaita 2 days. Ari inini hangu handina kusvikirayo kamufambo kumba kwacho. Wakaita 2 days. Ari zvaka hapana 2 days akaita 2 days arumba ndiani? Mwana kuzi wakafa muma2. Zvichizouya zveobva waita nharo kazi mwana mumaoni wakafa muma3 dzeusiku muma3. Ibva ndatowadaidza tobva tada kuonini kutaurirana tiri pamba pangu wakauya ndakawanyorera samanisi pakamuka basa wakutondinongedza hamugoni kutonga mushe masabhuku nemadzishe acho hamugoni kutonga mushe ndiruziva kuti mwana wangu wakafa muma3 ndapo takanetsana paakubvira unetsa umweni sabhuku wacho weku4 anga asiripo aendesa mwana kuchikoro asiripo zvino tisu tatakazvimirira taakutonetsana inini bva ndati maakundidherera ngekuti ndiri munhu wechikadzi here kunditonga wachibva wamboti imwi ndikati ndazvona ndobva ndatoti dare rape tozozviona mumwe musi saka zvairamba zvichitondigaya saka yakakwira kuno. Okay. Indirauzwa pe mwana wanewengo mutorese mhiko muno ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndichakaraswa nemhosva. Regai nditsanangure. Pamusoro wechangamire. Unotanga kuti pamusoro wechangamire. Pamusoro wechangamire. Mambo mutasa. Zviri kutaurwa apa kuti muzukuru wangu wakashaya ichokwadi. Mwana wemukororo wangu uyu wakagara apo. Mukadzi wacho uyu ari apo. Right. Zviri kunzi wakarara wakaita mazuva mairi ndinopokana navo nekuti mwana wakashayika wakauya uri musi weSunday wachibva kubasa kwake anoshanda mukomana anoshanda kuPrima. Saka auya musi weSunday ndanditori kuchechi akafunda namai wacho zvikazi mai mwana kunoku warwara zvakanyanya. Mwana akanga ari kuenda kuchipatara kwaimuendesa mwana uyu chingozwa kuti mwana waenda kuchipatara zvazodai kuzosvikira azozi kuchipatara aenda ine mwana. Right, zvadaro zvakaenda kuti awa ndipo wakazofona kuna mai wacho kuti mwana kunoku zviri kuramba zviri kuenderera mberi. Mai wacho akati aiwa mwana uya ine mwana kumba. Saka akatora na iye namukomana nemukadzi wacho akatakurwa nemukwasha wangu anoitwa Thanks Chidowanyika. Saka wakasvika kumba zvekuma3 Sunday. Right, asvika kudaro pakatouya vanhu vakawanda vaizouya kuzoona mwana iyoyo achibatsirana paminamato kusvikira pausiku. Vamwe vakapera kuenda pakazosarawo isu wemusha kusvika tati nechinangwa chekuti mwana uyu tikanga tabatsirana kusvika patinosvika kusvika kunze kwoedza totakura mwana toendawo naye kuti andobatsirwa. Saka kuma3 o'clock sezviri kutaurwa ndo kunze kwoedza ndo pakashaya mwana kubva anyarara kudaro ndo patakatanga chekutanga chandakatanga kuita ngechekubata sabhuku
tikabvisa dhola randakabvisa tikapa anoitwa wakutiwa next door, ndiye akaenda kwaSabhuku paSimpini kuti andoshuma kuti ndo zvakanga zvadini, zvakanga zvaitika. Saka akadzoka achiti iwe tasvika Sabhuku hanzi hapana, asi tazotaurira mwana wacho ndiyo tatambidza mari iyo. Kanzi zvanzi kwaenda wati wazofonerwa nemwana wacho achiti ndadini ndazvizwa. Saka paakati ndazvizwa, saka ngoti sinzi tataurawo kuna Sabhuku. Sabhuku ndiye ane matomu ese. Saka zvati tazvizwa ndokutora kuti zvinhu zvese zvagamuchirika. Saka tanga tiri kumirira Tezvara kuuya kwawo. Saka Tezvara wakazosvika zvekumanguva dzino idzi. Saka wasvika ndo chimiro chiripo. Pakamboitawo hapo makakatanwa Tezvara zvekuti pakazoitawo mari dzekuzondoripisana Tezvara zvakanga zviripo. Zvikazosvika pakuti mwana wakabva arara mumba kusvikira tazomuchengeta richimangwana racho. Tezvara tazobvira ndoti zvazodaro. Alright. Apa nyaya iripo ndeyekuti mwana akarara mumba 2 days. Ndo pana nyaya iripo. Ndo saka chiripo ndechekuti panoda kutaura chokwadi. Zvishwa mwana akarara mumba 2 days. But anorara 2 days. Haana kurara 2 days. Alright. So no, andisi kuti kupikisa ba. Ayo. Ndoda kuti ndizwe because ndo pane concern yawo. Ndinoda kuti ndichinzwe manje kuti awa wakazvinzwa kupi kuti mwana arara 2 days. Ndiana soko rakafa. Handidi zvesoko ba, handidi yese ba. Ndoda munhu ari anga aripo. Yes. There's a concern one yekuti mwana arikunzi akarara mumba kairi. Then other issue hawana kusuma muzvare ba kuti kunokwaitika nhamo. Sabhuku indanga ndisipo ba ini ndaenda kwanda ndapfekedza mwana wangu echikoro. Saka wakangosvika mwana ari pamba kwakusiya musuma wawo pamba. Then another concerning issue wakatoita program dzawo dzese dzekuiga mwana pasina Ishe pasina Sabhuku akanonocherera mwana wawo pasina Sabhuku kana Ishe anga ari kuparikira. Saka Ishe wakazondibvunza ndadzoka kuti ko iwewe zvinhu zvako zvakawanda pandavatsanangura ndikati inini ndanga ndisiri panzvimbo pamuzvare. Saka wakapiwa nani nzvimbo yekuti vachengetere mwana wavo. Kati ipapo inini muzvare handichakwanisi kupindira ba. Zvakutoda iwo. Ndosaka wakadaidzwa kuuya kudare kwamuzvare. Wakauya kudare kwamuzvare muzvare havana kugamuchira because wakatouya wari mob. Watopinda muyadhi mamuzvare padare pamuzvare. Umwe nomwe anga kutaura zvaanotofunga tsida kuti tizive kuti nyaya iyo yakambomira sei. Akambotaura kuti mwana akafa kuma 3 akaita 2 days ndiyani. Shoko rakauya kuna muzvare nevanhu vekuchechi kwababa avo vanopinda United avo. Vari kutobva kurufu ndo wakataurira muzvare anga ari pamba pake. Wakabvunza kune nhamo ndikati hamuna kuzvinzwa ndikati handina kuzvinzwapo. Saka zvakaitika rini ndikati mwana afa kuma 3 AM. Inini ndanga nditori kukumba 3 ndakazoenda ndakazosimuka pamba inini kuenda pamotikari na 6 dzemakuseni. Handina munhu akasvika pamba pangu from his homestead to my homestead is about 250 meters. Havana kumbonditaurira kuti pane urwere kana kuti pane mwana afa. Kusvika ndatoenda ndakutauna around 11 o'clock. Ndipo ndakazototsirwa message nemwana kanzi kuno kwasvika vanhu vekachura vari kuti pakaitika dambudziko. Ndakatoisa message ndikati ngavaende kwamuzvare vanotaure muzvare. All that did not happen. Kusvikira vanoiga mwana wavo. Mamwe maSabhuku akazoendawo kobata maoko ndo akazotobvunza kuti ko seiko muzvare makataurira here Sabhuku ari kuti anzi Sabhuku hapana. Zvikanzi ko zvinhu zvese zvamuri kuita izvi muri kuita muinani. Ndopo akazotora mari kutopa Sabhuku. Pana Sabhuku ari pana panonzi Gopito. Mutumbo wakutobuda mumba kuti washume muzvare. Right, it's okay. Nyaya ndaizwa. But main issue ndatoona iri papo.
inyaya yekudheererana muri kuzvidzana muri kuedzana masimba but nyaya I think ndino understand kuti zviri kubva papi. Pane vanhu vakawanda vari kuklema ushe kwaNyamukwarara asi wasiri madzishe. Ndopada kuti paite clear kwaNyamukwarara as of now kuna ishe 1. Ishe ariko ndi Hwisa chete, hakuna umwe ishe ariko. KwaNyamukwarara izvozvi ishe ariko ndatichi i1 chete, hakuna umwe ishe ariko. Tite sanditi. Saka pane vari kuuya vachikunyeperai kuti isu dzatopo tisu uyu akati zvakati uyu akati zvakati. All that is wrong. Kana kwaita umwe ishe tinodzika kwaNyamukwarara toya tokutaurirai kuti apa pana ishe Hwisa naishe Nhingi apa naishe Nhingi apa vanogurirana apa vanogurirana apa vanogurirana apa. Kana sati taita izvozvo it means kuti zviriko izvozvi ndo zviriko. Ishe i1 ndi ishe ani Hwisa. Masabhuku ese ari kwaNyamukwarara anoripota kunani kuna Hwisa. Hakuna umwe ishe. Ndo chekutanga. Chechipiri, hakuna munhu panoitwa rufu mubhuku rina sabhuku risingazisiswe sabhuku kuti paita rufu. Because munhu anokupai the go ahead kuti wigai pakati munhu afa ndi sabhuku. Hamuzvipi imimi kuti mamafunga unowiga ndo pamunoenda unowiga. Hakuna zvakadaro. The fact yekutoti imi makatoenda kunowiga munhu sabhuku ari 250 meters away but haasi kutomboziva. Then means pane problem. Then chimwe chandandoda hangu for just for interest sake kuti ndiyasongoziva hangu kuti mwana wezvecho akafa nguwai. Mwana uyu pakawigwa pakatorwa burial order. Ndati mwana paakafa pakatorwa burial order here. Waridze mwana wadaire? Hapana. Munoziva here kuti imhosva yekuwiga munhu pasina burial order? Because pandatanga kuona kuti zveshuwa muri kudherera sabhuku kana kuti sabhuku was not aware. Inyaya yekuti anoenda koburisa burial order kana kuti death certificate ndi sabhuku. Ndiani kunyorera ichi? Tsambu. Saka kana zvisina kuitwa izvozvo it means pane kakudhererana, element yekudhererana, which is wrong. Because izvozvi zvimhosva yemunaende kuti mapurisa anokwanisa kucheresa mwana. Munyasonterera zvutaro. Ndati mapurisa anokwanisa kucheresa mwana izvozvi kunokwanisa kusvika kutopiwa exhumation order yekuti endai mootese mofukunyure mwana iyeye timuone. And the reason why mwana iyeye achizoita sei achifukunyurwa is because panotanga kuuya issue yekuti pane suspicion yekuti pamakanowiga mwana without the knowledge yasabhuku kana ani you had something to hide. Manga muine chinhu chamamuda kuigiridza. Makaenda kowiga mwana pasina knowledge yani yasabhuku andizvo pasina burial order because mamuine chinhu chamamuda kuiga. Chinhu chamamuda kuigiridza chii? Mutemo munoziva. Mutemo munoziva kuti munhu anowigwa nechi neburial order. Ende munhu mutemo munoziva kuti munhu kana afira mumba it becomes a police case. Munhu akangofira mumba vanhu vakutouya vachipa the go ahead yekuti wigai kana kuti endai titai zvakati mapurisa.
mukatongoita zvinhu izvozvo outside chi mvumo yemapurisa yatomhosva. Munozvizwa here? Saka mune mhosva yekuiga mwana pasina burial order. Because you can't tell me Sabuku are 250 meters away. 250 meters away. Kubva pamunogara. Pekuti ukasodaidzira hey apo hey kwashata kuno. Unotouya. But mota dzazviita izvo. Ende makuwa makanowiga imimi. Makanowiga makuwa api? Inini pari kuzi kwanzi muna kunga makaziisa Sabuku ndinopokana napo nekuti paSabuku kwakaendwa nani kwakaendwa nenext duo yangu anoitwa anonzani Wilson. Uripi Wilson wacho? Because witness kana uchina mutemo ukaverenga Samuel ndokutaura kuti kana mungu yakukoti uyai nemboo dzenyu dzese nezvinoita kuti nyaya yako ireruke. Because izvo Wilson ndiye ari kupindura ka kuti Sabuku ari kunyepa. Ndakasvika aripo ndikamupa mutsimo ndikadai. Ko how do you know that izvi kuti Wilson ana kusvika? Wakawanda vanhu vanopiwa kuzi endai mopiwa endai mosume vana sekuru mosume vana sekuru $10 endai mosume vana sekuru kuti kuno taita sei taputswa. Handiti munhu ari munzira wabva atenga matekuteke wake matatu yobva yachinjika mari kwana sekuru kosvika $5 kashoma kuti munhu anombobvunza kuti kochema uya tasumwa nemari washoma unobvunza izvozvo. But umwe munhu akaitoziva kuti pachema yakaenda kwasekuru ndi ndakatumwa ndakamwa matekuteku ndakadai. Saka Wilson uyu munomutemba zvokusvika papi? Ende Wilson wacho ka makanga mambomupa mari? Ndakamupa $. Makamba $. Dola ndo rakada kushewa ishe na Sabuku. Pakazogadzirisika ipopo pekutipo. Aiwa, it's okay. Taitoizwa hiyo. Asi tatimuone kukosha kwekuita sei kwekuzivisana. It's very important because already nhasika izvizvi kana ina chato kubelieve. Was dai munhu taura kuti takazokangana diko kusuma Sabuku asi burial order tinechi tangatana kwandiri zvaimeka chi zvazviri nani. But now that burial order hapana Sabuku haziwi ishe haziwi handizo kuiga mwamangono yekuiga mega apa paine allegation yekuti mwana akagara 2 days mumba. So it means kuti chakati muzoti ishe hafanunga aripo kana Sabuku aripo hapachadiwi burial order inyaya yekuti mama uzoti mwana anga akushata because 2 days ari mumba angatadza kushata sei iye angabva ari kurwara. Makaziva imi kuti pane chichaoneka pamwana chichatitengesa. Saka so ngatiwige chi mwana wana wapasina kana kutoti mwana akauya akafa kubva kuchipatara kubva kupremier kuti chipatara paHadisel kokupfura road kuenda kuGeneral Hospital kwaMutare kokuenda kwaNyamkwara kuti mwana ada kubatsirwa kwaNyamkwara. Ii mibambo imi. Ndofuna baba wemwana wacho ndi. Ndambozvitaura bambo ndikati kana usingazivika panozi spokesperson paya gara pasi anoziva di ataure. Handizo imi mati ndini baba ndikanditaure asi chamuri kuziva baba hapadini hapana. Handizo mukona nyaya yacho parinesa ndiri kuda munhu kuti logic yacho yekuti unotora mwana kupremier uku mopfuura paHadisel pane chipatara motarisa road yekuenda kwaMutare masvika paChristmas Pass kuenda kuMutare General Hospital kuenda kuMurambi Clinic kuenda kwaDr Mushanga kuenda kwaDr Obonyo kuenda kwaDr road yacho iripo kudai moisiya motora road iri kukwira mugomo kusina kana munhu woyo kwaMuchena oyo kuShibha oyo Stepford uyo kuma SS kwaNyamkwarara
uyo dzikiti kumaswera, uyo Nyamkwarara river, uyo wabira. Hakuna kliniki, hakuna dhokota, hakuna chiremba, netransport yacho yekutoenda ikoko hakuna. Pamusoro ichangani. Ndoda kuti uone. Kwa Nyamkwarara ukashaya mota yamakuseni wakuenda mangwana. Kana oda kubvayo usakauya nemota yabuda makuseni hauwi. Mota inouya ka1 makuseni yodzoka ka1 manheru. Asi uyu mwana ari critically ill. Kokumutakura kubva kuPremier. Kokunokwira mota yakuma 12 yekwanyamkwarara. Mota dzakwanyamkwarara inosumuka nguva yemutwani kenda. Inosumuka na 2 kenda yekwanyamkwarara. Inosumuka na 2 mountain. Penalonga nani? Na 2. Izosvika kwanyamkwarara nguva na 6 7 anditi right. Saka inini ndopa mukoona kuti pane kakunyepa kakawanda. Mamine transport yenyu here baba yambakabva nayo kuPremier. Makabva kuPremier nguva 11 mukasvika nguva yekwanyamkwarara kuma 3 anditi. Saka masvika kuma 3 mwana anga chimupenyu, anga rupenyu, anga rwara nei repamoyo. Saka kwanyamkwarara ndokwakuina dhokota yemoyo. Chipatara chipi icho? General Hospital. General Hospital ndipo vakabudiswa. Mamdari ndo akabudiswa rini? Wangu musechi iri Friday. Abudiswa iri Friday. Saturday Sunday ndikoteka kutoka day ugarete. Mune here any documentation to show me zvaruta? Asiyo. Wasia kumba anapoya ni mali. Mune here any documentation to show me kuti zvamutaura is correct? Asiyo kwa Premier zviripo. Akazi akwenda home based care. Akangonzi nemishonga yatakanzi mutengere kuti aputa chipiro because akanga atomboone week achiswa pavaningirikini pa oxygen. Yes, week iroro raigara ari mburi machibobatwa chibobatwa. Saka pa week iroro ndo pakatokuswa pakuti ano chibubuda ine mwana mumbomutengere mishonga yake. Saka ndiyo yatakanga takumutengera tangenda kuchidi tichimupa apo ne apo kusvika pamutono kuti no, it's okay, pakanaka. Asi my concern ndiyoyo yekuti masvika na 3 anditi mwana wobva afa na 3 AM. Mobva mafunga imi kuti 3 AM mwana afa 3 AM. Mobva mafunga kuti ngatimuchengete zuva rese futi. Ndizvo ngatimuchengete futi chii zuva rese. Wobva arara futi muchii mumba kokuzomuradzika mangwana mwana. Murikuona pandukwedza kuti it doesn't make sense. At times you lie, but pamwe malies enyu make sense, anotiwestira nguva. Mwana afana asvika na 3 kubva kuPremier 3 PM. Wofana 3 AM the same day. Wobva ati 3 AM in the morning kusvika 3 PM in the afternoon. Wobva asvika futi 3 AM anditi ye the following day. Wobva anosvika 3 PM ye day number 2 ndipo anozowigwa. Zimwe dzinozi dzawayangeni. Sakambe tiri ku Because hapana kuda kunyepera ngwara. Simple calculation. Mwana afana 3 AM anditi. Mwana afana 3 AM anditi. Mwa masi afana 3 AM. Mwa mamuchengeta kuti 3 4 5 6 manhero aya kuchakasvipa. Mwa mati from 6 AM. Muruzandwa from 6 AM kusvika 6 PM mwana ari mumuchifuti ari mumba andizvo konjiti 6 PM to 6 AM again mwana ari paifuti ari mumba kokuzoti
Kumameno kana makawiga kuma 11 kana kuma 12 kana kuma 1 kozonowiga. Apa hapana mapepa. Dai kuti takanonoka tiri kutamapepa. Muri pepa. Alright, ndakubvunza simple question. Mwana izvo avana 3 AM. Chakakuta sei kuti muige mwana the following day? Chi. Chakakumisai imi kuti chi? 3 AM. Yeah. Takanga tiri kumira wana Tezvara. Mapepa. Ayo, wana Tezvara vanogara wana Tezvara. Vanogara kuHonde Valley. KuHonde Valley. Saka mamira wana Tezvara akasvika nguva. Dai nguva dzine idzo vari kusvika. Wadai nguva dzine idzo vari kusvika. Saka muri rambei 2 days kutaura. Saka 2 days kutaura muri rambei 3 AM. Dzingaita 2 days kusvika nguva dzine idzi. Ndopandiri kuti aiwa bambo muri kuita kutaura. Pango pasho bambo. Unzwa isusu pacho vanhu kana tichiti 2 days tiri kuti Kusiyana. nepamwe ndipo tikusiyana kuti kana tichiti 2 days tiri kuti chii usiku hungani wiri usiku hungani wiri mwana akarara mumbangu usiku mingani AM. Bambo, izwai bambo, izwai bambo. Bambo, zuwa rinotanga na 12 midnight. A second past 12 midnight we're into another day. Ndizvo. Andizvo. Saka na 3 mama nema hours mangani mapinda mune rimwe zuwa. 3 hours. Mama nechi? 3 hours. 3 hours. Andizvo. Then we must spend how many hours? 21 more hours. Tinezeri. Mazwisa here. Chinonzi pachiwano munhu arara mumbakairi usiku hungani wiri. Tinezande musanyepera usazwisisa zvinhu zvamunodii. Zvamunozwisisa. Kana paine mhosva iripo, imhosva iripo hazvibvumirwi mamutasa kuti mwana munhu ano bhodhi inorara mumbakangani kairi. Hazvibvumirwi mamutasa kuti kana guva racherwa rorara risina kuita sei. Risina munhu. Unless paita nyaya iri criminal yaenda before chi my investigations. Yes. But pasina izvozvo itsika yedu kwamutasa kuti munhu akawigwa at the moment pano achingorara mumba akangorara mumba munhu the following day anofanira kuita sei. Anofanira kuita. Akasawigwa yamhosva kadai paine nyaya yakadii. The reason why muchiona munhu achinzi kana musati maredi musamutore kubva kuchipatara kumochari inyaya iyi. Munhu anozi ngaamirirwe mwana aribva kuSouth Africa munhu anoita 2 weeks asi ari pai mochari. Achibva kumochari anouya opinda mumba orara 1 night. Then that person goes wenda kunowigwa. Mukasvika kuma3 kwamudaura uko mangwana acho makuseni. Anizoti kutaura. Kana ma1 munomuviga. Mukasamuviga wausiku ungani. Ndizoti kutaura. Kuti zvokuti mimi eji yenyu imotaura kuti handisi kuziva. Ndapazwa mama. Ha? Ndazwisisa mama. Yes. Yes. Chinhu chakangoti delay ikoko kwakaita chiitiko. 3 dzakasvika wana Tezvara. Dzadzisiri there another day. Ranga ringori zuva racho iro akanonoka kusvika dzakaita iko zvino tozwa shoma tobva tanonoka kusvika ndo zvakaenda koitika. Aiwa izwai mwana afana 3 AM wana Tezvara wosvika na 3 chakauta sei kuti muige mwana na 4 PM na 3 PM chi kana wana Tezvara wakasvika na 3 kwazoita matare awakanetsana. Matare ndo akazoti izvo mapera masobvu matare enyu kaiwa ndio akakupinza into another chi. Saka muri kurambei. Maitana naro nekubhadharisana ndizvo. Chamuri kuramba chi chekuti wana Tezvara wasvika na 3. Chakakuta sei kuti muige mwana kubva na 3 kusvika na 5 kunze kunenge chakachena kweso. Chakakuta sei kuti 3 to 5 mutadze kuiga mwana chi. Munhu anongoigwa mota. Ende matare enyu amunoita matare emwana mudiki ndei. Kana muri kutadza kuiga mwana mudiki ko mai wacho akazofa munosvike azoita 5 days arumba. Muruti mbwe ndati
kana muri kuti mimi mwana ndondizive matare enyu emwana mudiki angarei. Muzukuru wavo ndiye afa, kwete mwana wavo. Mwana afa ndewenyu mimi. Saka matare emwana, matare ari apa mwana ndeya. Ozamuigiba. Taure ndiye baba wacho. Titaure matare acho angarei. Matare chakanda kuitika ndechekuti simuka. Chakanda kuitika ndechekuti pakauya wanatezvara wadiki wakanonoka kufamba kusvika kuti wasvike pamba. Saka pawakasvika pakuzotaka kuzovapira kuti ando zviri apa pachirango chinoitwa nepashwani kuti ando zvaitika muzukuru wenyu akuchina. Zvakaenda koita pakuti pakaita kangakusaizwisana kakaenda koitika ngekuti wakuru wacho wana baba wakanga waripo, wakuru wakanga wakushandisa runhare pakuti chimbomirira tisvike tiri kuuya tiri munzira, iyo wadiki wacho wakanga waripo. Saka zvakanga zvakutidonzerana kuti but maipo izwai pambuka. Do you know kuti iwe baba wako unoziva here kuti baba wako unokwanisa kusvika awigwa uri South Africa? Unoziziva here kuti baba wako chaiyo nyakubara iwo unokwanisa kusvika awigwa unonona guva rake? Unoziva here? Saka chingamisa kuti tezvara wana sekuruko iwe baba namai muripo, chinokuta sei kuti mwana muige mwana wenyu chii? Aiwa, muda kuwa ndokuwanda kwamuda kuita, ndokutsotsiwa muda kuita kuda kunyepa nyepa. Apa munodherera Aisha wenyu. Hapana, nyaya iri apa iri very simple. Makadhererani, makadherera Aisha, makadherera Sabhuku, ende nyaya yenyu iripo ndekuti makaita chinhu without police clearance. Mutemo ndekuti burial order pese panowigwa munhu pauda burial order. Handiti makawiga munhu burial order hapana, mowiga futi munhu mapurisa hapadi hapana. Handiti Sabhuku hazivi, Isha hazivi. Muruvisa rudzira dzopasika. Aba muruvisa dhora. Isha na Sabhuku kupedzerana. Sabhuku anosumwa ne$5. Isha anosumwa ne$10. Saka pamakapa dhora imimi, dhora mamuda kuti rinosumwa pamusoro pana Ishe kwakazoenda imwe mari. It's okay. Mhosva yenyu tatoizwa ipi. Mhosva yenyu ndiye kudherera. Insubordination. Ndiyo mhosva yenyu, insubordination ndiyo mhosva yani yenyu. Kudi kudherera Masabhuku, kudherera Ishe. Ndo pane nyaya yenyu bo. Kudherera mambo. Because mukaona muri kwanisa kuita simba rekuti munokwanisa kuwiga munhu mimi munzvimbo ina Sabhuku. Sabhuku wacho asingazivi, Ishe wacho asingazivi. Pane kudherera ungadarika ipo. Mapurisa chaiwo vanhu vemutemo chaiwo hawazivi. Muri mapostori here? Muri mapostori here? Api acho? United ipi? United Apostolic Faith of God. Mukuru wenyu ndiani? Iwe shamwari, nyaya dzako dzekunyepa panapa kai. Nyaya dzako dzekunyepa panapa. Bishop ndiwa Mandivhei. Uyu Mandivhei angarubhaito, angarusakubva, ukuenda kusakubva stadium nhasi kana mangwana. Kauti angarubhaito manirano apa. Ndiye kaya Mandivhei. Mandivhei izvozvo wari kumusangano. Saka mutora Mandivhei wandinoziva ari kumusangano ndoziva vane machechi musakubva nhasi mubhaito nechiwo. Mutandizive. Watori kumusangano. Saka musaninyepere uri wanyepe wadazindopinda. Iyo haupindi postori iyo. Haupindi chechi iyo usanyepe iyo. Haupindi chechi iyo iwe usanyepe. Iwe uri mukorokoza iwe usanyepe haupindi chechi iyo. Ndinotenda mambo wangu tinopeshira. Tizvati hatidi vanhu vanonyepa. Vanhu vanonyepa hatidi. Hatidi chingobhirifu zingoripo chokwadi chiripo tongotaura zviripo toona kuti nyaya yenyu iripo ndekuti makadherera Ishe ndo chichemo chaIshe naSabhuku makawadherera. Chipaiwo Ishe munombomutsvagirwa kambuzi kekuti adye. Sabhuku momupa wakagujonge kake. Asi misumo yawo yamaifanira kuwasuma $10 yake Ishe mupei nembudzi yake, Sabhuku mupei jongwe rake ne$5 yake. Next time mozwa kuti pamune makuita zvamakuita munzvimbo mune chii? Mune waridzimo. Handizvo. And next time what you should do, hamuiti chinhu chisingateedzerwi nemurau wenyika. Handizvo. Murau wenyika unotaura kuti hamuigi munhu pasina burial order. Handizvo. Burial order it means pane patori nepolice clearance ukaona yabuda. Mukawiga munhu
munoona mangwana kwauya exhumation order yekutaura kuti cherai munhu arava because pane suspicion yekuti mwana uyu akaurawa kana kuti kafire kake kanga kasina kunaka munomuchereswa mwana nenyaya yekuti hamunotedzera chii mutemo handizvo chiendai muite zvondataura 29 June 29 June mbudzi ne$10 jongwe ne$5 endai moziva kuti kune asi ndakutaurirai kwanyamukwarara kuneisha chii taurirai wamwari ikokoko ndiuzwa kuti hondo tiri kuti pana wamwari kuti sekuru wangu anga rishe hakuna kusvikira mapepa iwo waita sei agadziriswa. Right, next case.